panapa plot number 8 bomb farm headless. Inini ndinonzi Fungaitsikwa. Tinoita zvekurima fodya pano. Saka ana ndo mabhani edu etikupisira fodya. Bhani rinoholda 1420 clips. Isati yatsva inenge iri approximately 2.5 tons. But kana tazopisa we expect kuburitsa about 560 kgs. Saka ya 7th rip yedu crop yedu yatinayo pano. Saka mapisiro etinoita fodya yedu pano ndeyekuti tinotema tobva nayo kumunda. Tabva nayo kumunda tosvikoiturika. The following day totaisa kamoto at 30 degrees. Tobva tamonita kuti taona full color yedu tobva tazoenda pa 40 degrees. Pa 40 degrees ndo petinoisa pa 40 degrees tinoita about 24 hours kuitira kuti ti break down ma carbohydrates into starch ari mushizha. Tinenge expect kubudisa quality tobacco. Quality tobacco ndio inenge ichidiwa kumberi kuna vakomana vanotenga. And ndiyo inozonyatsounza ama good prices ma $5.20 $4.50. Isusu average yedu pano tiri expect something like $3.08 nefodya yatinayo. Saka tikaisa moto tobva tati 24 hours iri pa 40 degrees. Tobva taenda pa 45 degrees tokwidza nema 5 degrees after every 6 hours depending nekuti fodya yedu yaita sei yabata ma conditions atiri kuda. Saka toti 40, 45, 50, 55, 60, 70 ndo petinogumisa kuita sei kupisa. Tikaiwanza moto iri pa 70 inoburitsa pachishona toiti gazi kana kuti inenge yamahogani yakaita sei yakanyanyisa kutsvukuruka iyai. Uyu ndiyo mwe tinoshandidzana naye anonzi Abraham wetinobatsirana naye kupisa fodya. Maflows atatoa ready tatone almost about 15 tons dziri mushedi dzatoa ready kuenda kumarket. Saka company yatinorima nayo panapa tinorima neShasha Tobacco. Saka Shasha Tobacco inotengesera pai marondera ndio tinozoendesa fodya. Prices are right. Vanopa prices ari right. Isu tiringobatsirana navatsikwa fodya iyi tinongoita sematsanangurira vaita kuti tinongotangirawo pachi 30 tichikwidza nema 55 degrees tichikwira kusvikira tasvika pa 70. Ini ndinonzi Charity Dzingorira ndiri murimo wefodya ndorimira kuHeadlands. So this season takarima 20 hectares. 10 hectares tiri irrigated, 10 hectares ndedzemvura yemudenga. So pano pachiri ndo pane fodya yakasimwa nemvura yemudenga. Panapa fodya iri panapa yakasimwa kubva musi wa 28 October to 31 October. Ndo patakasima fodya yese iri panapa. And then as you can see tava stage yekuisa masakasi nekuisa saccharide. Despite patiri panapa pasati pambobviswa apa any ripping asati amboripa, but very soon tauda kutanga uripa because sekuona kwamuri kuita mashizha yakutangawo kuda kuibva yamuzasi maprimings edu. Saka very soon tauda kutanga uripa this side. Tine rimwe side ratatotanga kuripa kudhara. Mvura iri kunaya but pari zvino pafodya yedu mvura haisati yawandisa. Mvura ichiri right. Haisati yawandisa ichiri kutigezerawo mafertilizers atanga takaisa. Hatisati tasvika pakuti mvura yawandisa pacrop yedu ichiri right nemvura ichiri kunaya. Ndokuti mvura ikati wandei sezvairi kuita izvi fodya yedu yasvika pastage yekuripwa kudai inotigezera mafertilizers then fodya inobudawo yakachena mubhani. Saka pari zvino mvura ichiri right haisati yawandisa. Fodya haisi nyore kurima. Fodya inoda passion. Kana usina passion you easily give up pakurima fodya. Inongoda kurima nemoyo unoda, inoda kutsungirira because fodya ine mastages akawanda, inoda labor yakawanda, inoda intensive labor, ine macosts akati wandei. Saka inoda kutsungirira ende inoda kurongeka in terms of capital because kana usina capital usina kurongeka uchada mabhani, uchada mari labor, uchada mafertilizers. Saka kana usina kurongeka fodya inotiremei kurima. Inoda kutsungirira, inoda passion. That's why ndati inoda passion. Kana usina passion fodya inorema kurima. But inini fodya ndine passion nayo. Ndinofarira kuirima. Yakandisimudzira zvakanyanya muupenyu hwangu. And nyangwe ndikasangana nema challenges anenge ndinotsungirira kusvika tasvika muselling season.
ende ndinotsungira kuti wane good quality pakuko kuitira kuti ndizowane kuritenawo macostes ane ndaisa pafodya. Ndava ne12 years ndichirima fodya. Ndakatanga kurima fodya mugore ra2013 ndipo ndakatanga kurima fodya ende zvine pundutso because ndine zvakawanda zvandakaachiva mukati meupenyu hwangu kubudikidza nekurima fodya. Zvine pundutso. I can testify kuti kurima fodya kune pundutso. Right, inini ndoitwawo God knows kwarira ndundapombwa zita rangu. Ndane nguva tiri panapa takasvika kutosima foya svika izvozvi njoona yadai so. Foya iko zvino zvindokutohavhesta kwatiri kuita uku. Asi izvozvo vanhu vakati vashomei. Izvozvi foya yakawandisa zvisingaiti. Basa munda muri kuwandisa zvisingaiti. Makatarisa kana kwese uku mogo yoga vanhu ndova kuita vashoma.